Zimbabwe President Emerson Mnangagwa's path to 2030 is now increasingly becoming clearer. Sana pina mashoko atekwa news hawks vachiti aiwa nezvitiko zvavakuitika munyika yeZimbabwe aiwa road yaED Mnangagwa yekunokwanisa kuno atenda the 2030 vision aiwa yachizova pachena yachizova clear manje. Saka sada pina mashoko anoti bo subscribe or like utina on the bell icon. Ndonyera vachiti he wants to decouple harmonize the general elections so that parliamentary polls are held when due in 2028 and the presidential election in 2030. According to ZANU-PF insiders, this will be enabled and facilitated by the relevant legal arrangements to ensure that 2030 Mnangagwa vanenge vachitonga. ZANU-PF Secretary for Legal Affairs Patrick Chinamasa will be assigned to work on that, just like the late former President Robert Gabriel Mugabe did in 2005, leading to harmonization of elections in 2008. This brought forward parliamentary polls that were due in 2010. Zimbabwe's presidential and parliamentary elections were held 2 years apart prior to that. Ndo mashuka wanayatogwa panapa the news hawks vachi expose now yet the 2030 bid vachiti aiwa zvatongwa possible noti zvakamboitiwa kumasure aiwa naRobert Gabriel Mugabe vachiti aiwa history repeats itself zvogoti zvinotongodzoka zvoitika nekuti they are chanting their slogan yekuti 2030 ED anenge aripo. Tachimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko avo pinai comment section medu mutidze mafungiro enyu musanga no subscribe kulike chinotira on the bell icon.